vakomana the ruling party ZANU-PF voblokiwa kuNamibia. Nyika yose inoziva kuti Namibia hatova less than 10 days kuti ipinde muma-elections achadetermine their future in the next 5 years. Panapa tinoona kuti vakomana kuNamibia vano vachibloka mutungamiri wenyika yeZimbabwe neruling party ZANU-PF vachinzi ngavasapinda munyika yeNamibia. Sanapinda mashuka anobuda panapa aiwa neevidence vanoprovida toti subscriber wobva walaika woturn on the bell icon. Tichipinda panapa tinoona kuti vakomana vekuNamibia vanyora vachiti dear Namibian, let us stop the intervention of the corrupt ZANU-PF officials in our country. 27th of November, let us all vote against this sellout. Anoendera mberi panapa vachiposta this other vanoreposta post yakapostwa the African yanonyanyowa ikanzi dear Namibia, 5 to 10 more years of SWAPO will bring you here. This is what their friends ZANU-PF have done to Zimbabwe. We have 7 days to stop this mediocrity. Anoposta the picture amuri kuona rokutendera pasocial media munyika yeZimbabwe muchiona fire brigade iri kukonawa kudzima moto wemotokari. Fire brigade iri kukonawa kudzima moto wemota patoona kuti vakomana havana kana mahosepipe, havana kana mapipe, havana mafire engine, vanouya nemabucket dish rinouya richingidzire mvura vanodzima moto wemota uri kuonekwa kunzi mota yachatoparara. We don't know why they are still bothering themselves vachizvinetsa zvavo vachida kuzama kutombodzima moto wemota iyo. Chitiko chotika nyika yeZimbabwe chiri kukombewa vakomana kuNamibia zvinzi mukangoregera SWAPO chete iri on to power in 5 to 10 years you'll be in that situation. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pina comment section medu tudze mafunguro enyu musaona subscribe or like pamwe chete nokuturn on the bell icon.